Handei. Sawira. Chiko. Chiko vakachongwe. Chi. Maonei. Hamusi kuona? Chii. Ukuni wewe. Moto kawo. Moto wani? Magirazi angu kuti adzima. Nyaya kusara kwangu wakaita uku munhu akasara. Msaro wena bhabhara. Aiwa babikika. Aiwa. Uyu moto uyu. Weiko hapana moto apa. Muteni upi wewe? Ah, tano. Chiza. Something. Something. Ehe. Something. Something tano. Something. Eh, something. Hapana nyaya yandida kutemenzwa panapa. Kana iri nyaya mati yamavinga naye panapa ka nyarari izveni handisida kutenzwa nyaya iyoyi. Eh, munin'ina, hazvisi zvehasha. Chiripo panapa ndechekuti toda kuziva kuti vari kupi. Mibvunzo nendo vari kupi? Ende munabvunza kamudzimai wacho, mukadzi wacho munaumona. Ndikamutandanisa panapa pano ndiri kutaudza imimi imimi ndisazotandanisa mai imimi ndekekurisvika kuti muri muchi muri mukoma but ndisakutandanisai manje. Eh, ndosaka ndauya, munin'ina. Inini ndinoitwa Shumba inini muno. Sango rese riroone. Nepano pese panapa ndepangu. Akupe mvumo yekuita Mwari pano ndiani? Pamazuva mashoma shoma aya ndaoneka ndichamukuudzai, vari kubva vatosvika ana madzibaba Saka venyu. zviri kureva kutoti madhiri sealed kapa? Zvese zvenyu zvamuri kutoda zvatoita. Saka zvatende zvinhu zviyazhura. Satirege tiende, madzimai. Shula, madzimai. Tinotenda, madzimai, asi musati mafamba, musati muchinge mabva panapa, ngatidzokei katitange tatenda ngirozi. Nguva dzachati. Ngatitendei ngirozi, ana madzimai. Saka madzimai, pa2 days vanenge vatouya. Vanenge vatouya, ana madzibaba. Mira, ukati iwe. Radi iwe. Radi iwe. Radi iwe. Utezo nharo ne. Mira iwe. Mira. Unonzwa makuhwa ari kurehwa aya kuti ichokwadi here? Imi tete, imi mune murume here? Ndinayo, ari kubasa kuUK iyo. Ndazviona, ndagara ndazviona, ndazviona kuti tepi yenyu ke ndevanhu vee vasina varume padhuze. Ndibatsire bhegi rangu, ndinobika, ndinobika uyu. Kune raisi here? Yekudii kwacho? Ndino nganditore bhegi rangu. Vanhu imi makangofanana, munokanika kanika sipereki maproblem. Mati raisi rekuiripa, ndigare ndabika. Akupa mvumo ndiani yekusvika muno munzvimbo muno? Inini ndinoitwa Shumba inini muno. Sango rese riroone. Nepano pese panapa ndepangu. Akupa mvumo yekuita Mwari pano ndiani? Akupa mvumo pano yekuita Mwari ndiani? Dai wanga uchiziva kuti kungena muno kuita Mwari, wanga uchiyamba kufika kwangu. Mainini, hamuna sahura achingodai so, achingodai so, ari kureva kuti hamuchina chunhu. Zvagwamba. Zvagwamba izvi. Zvarohwa nemufulu wese. Mashopu epenyu panapa kuti ari papi? Saka isati gona kugara tisingawi. Tinenge tiri mumundawo, please. Kana muchiziva henyu kuti imimi un'anga hwamuri kuita hune chekuita nekuti muri kuita zvinhu zvenyu pasina kudeuka kweropa, pasina kukonzera maaccidents, pasina kukonzeresa urombo muvana vaMwari, muvanhu, Ropa zvisikwa radeuka zvaMwari. akuziya ndiriko. Kana ropa richideuka chete, amaika, ndozvandiri kukubatsire kuti isusu manje hatirwe nenyama neropa. Hatisi pakudeura ropa, hatisi pakutsaudza vanhu, hatisi pakuvenganisa vanhu, asi tiripo pakubatanidza vanhu kuti tirarame tiri mumweya umwe chete, handiti?